Falififili musira Ikutsatswa rong Yahweh Musififo Sesitunagi Tomami Wo Ene Ki Emily Fikengeli Tomaming Ki Resite Mu Omumwe Ki Musawa Isifumbo Sikrinile Ulabo Abang Tembile Nangamina Gitangele Uchesungi Sang Tembile Jesu Kristu litwala Kongongunye Uzodlula Kongongunye Uzodlula When he shall come with trumpet sound Oh may I then in him be found Letting his righteousness alone faultless to stand before the throne on Christ the solid rock I stand all other ground is sinking sand all other ground is sinking sand when Ingwele Seguga Tulidile Kesanta Mangi Ole Minama Prietane Okatele Abonge Zulu,
tomuchingamidza mese mukati mezuva ranhasi pachirongwa pamhandire, chirongwa chenyu. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, ndiri mushumiri mukati mesangano reSeventh Day Adventist Church. Mukati mezuva ranhasi ndine shamwari dzangu dzandinadzo, tinoda kuti vakwazise hama neshamwari. Totangira pamuri Gono. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi, tinotenda kuti Mwari vari kukuitirawo zvakanaka kwese kwamuri, pamwe chete nemhuri dzenyu, tichitenda nemukana watinawo wekudzidza shoko raMwari tiri pamwe chete. Ndinonzi Watson Biriri, ndiri mufundisi uye ndinofara kuva pano neshamwari dzangu Mofu pamwe chete naSinyoro mabhururu kubvira kare kusvika kare. Tinotenda zvikuru. Tinotenda Gono, maita enyu Mofu isanganai nevanhu. Kazuwa Sinyoro, Mofu kuvanhu. Mofu to the people. Yes. Takambofamba naSinyoro musi tichienda pakaitika tsaona yecyclone Idai. Tikati angatimbozorore tasvika pabeach nav. Timboona bridge tichitorana mapicture. Pane shop iri paside pebridge. Yakanzi Metsi dzamuseyamwa. Ndozita reshop. Metsi dzawo. And I saw a picture yenyu. Napasa Mtevere taitoenda ikoko ndo pandiri kutanga. We were there. Apita takanga tokuchimani. Tatoko kuchimani. We were that young. Chimboiona yo picture iyi. Muntu udzowo kuti I mean you look so young. Muri kuionawo picture iyi. Okay. Yandidakidza John. Saka toda kuchingamidzai vari kuteerera nevari kuita zvekuona chirongwa. Tinokutendai zvikuru nekuvapo pachirongwa. Mukashayikwa chirongwa chinomira. Especially feedback yamunotipa yakatikoshera zvikuru, inoita kuti nesuwo tikwe njere pamatsananguriro atenge tichiita netsvagurudzo dzatenge tichiita. Toda kudai kuti nhasi tichaona nguva yakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Edward Madzorera, mufundisi wesangano reSeventh Day Adventist Church. Thank you so much. Toda kutenda naMofu ava he's a friend. He's a friend. Long time. Yeah. Gono hatichataura. Thank you so much. He's a servant of God and a friend to man. Exactly. Yes, I think pavataura kuvateereri even matopics mamwe munoti musoro wenyaya munenge musati mamboutaura. Muri kuutyei, muri kunyenyeredza, tipei misoro yakadaro inofanirwa kuti ijekeswe kubva mukati meshoko raMwari. Tipeiwo misoro yakadaro yenyaya. Mwari vatibatsire tichinamata nekudzidza tiri pamwe chete nekukura muna Kristu. Thank you so much. Maita chose. Gono chibvai matinamatira. Ngatinamatei. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinotenda nechipo cheupenyu, tinotenda neshoko renyu nekuti unganidzo yeshoko renyu izvokwadi. Hatina zera neshoko iri. Naizvozvo tinowarara pamberi pemuchinjikwa wenyu tichikumbira kuti iye Kristu naMweya Mutsvene vatizarurire, vativhenekere, ndizvo pakupedzisira nesuwo tigowana kuponeswa neupenyu husingaperi. Tonamatira nevose vakateerera nevakatarira chirongwa, ngavaropafadzwe mumwe nemumwe. Muzita renyu tinokutendai muzuva ranhasi. Amen. Amen. Tinotenda maita enyu Gono. Mukati mezuva ranhasi tine musoro wenyaya wakakosha. Uri kunziko chekudya achisvibise. Ndofunga maona mataurire andaita. In other words, tiri kuti idi here kuti chekudya achitosvibise. Unotosara usina kusviba chero chawacho. Handiti muri kuona. Zvinhu zvataurwa kwenguva yakareba kuti muri kurasika muchisiya vanhu kana kuti muchirambidza vanhu kudya sapatina dzavo. Handiti usangurangu uchibwaribwa neusvokotomo. Handiti muri kuona. Saka kune vanhu pakudya apa, vanhu vakakanda, kune vanhu vanoti chero chichibata sauti. Hazvinei kuti ihovo kana kuti ruoko rwegudo kana kuti aiwa mahobi acho. Aiwa. Sauti inobata here. Handiti muri kuona. Vamwe wozoti aiwa.
hatingafanirwi kudya zvese zvese. Zvonzi kana chisingadziki huro yako, it's okay, but ini ndinoita sei ndinodya. But what does the Bible say? Ndo zvatinoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. So the purpose of this discussion is to explore the Bible, what the Bible says about dietary practices, and also to clarify misunderstandings on freedom to eat anything, and differentiate between ceremonially unclean food and foods inherently harmful or morally restricted. Zvatoda kuti titarise mukati mezuva ranhasi. Ngatimbobatai kuti ikonai vedu nyaya iyi inobva yatoti kuti mva tatodiscussa for the why. Maisungira jombo. Maisungira kota jombo kubva nyahuni. I mean, why is it important for us to discuss this issue? Of course panapa hatiwanzodiscussa hedu nyaya dzekungotamba. But this one, I actually consider it one of the most important subjects that we can ever discuss. Nyaya zvokudya, because it's directly tied to our destiny. Okay. To our eternal destiny, and also our welfare and the physical welfare in this life. Okay. So whether you haudako zveupenyu usingaperi, but zveupenyu huno at least inokubatsira futi. Zvakatikoshera because zvine ma-spiritual consequences. First, Thessalonians na Corinthians na Corinthians. 1 Corinthians 6 verse 18. Inoti food for the belly and the belly for food, but God will destroy both. So kana paine distraction ichaitika nenyaya dzezvefood and the belly, then we can't afford to ignore. It means it's a very, very, very serious subject. Inofanira kuti munhu wese ave clear as to what exactly God teaches, so that whatever decision I will make beyond this, iri kuuya out of or from a well-informed position. Kana ndaendera mberi nezviri wrong, ndiri kuzviendera pane chidzi yangu kuti zviri wrong. Yes. Gono tibatsirei. Hatiseri tangozviremedza nezvinhu zvakadaro zvokuti taakuremedza maKristu futi. Kuremedza maKristu. Yes, I think yakakosha zvikuru nyaya kuti titaure nezvayo, sekutaura kwazvaitwa naPastor Madzorera. Chekutanga inobatana neutano hwedu chaiwo panyama, and then chechipiri ine chekuita nekuteerera kana kusateerera shoko raMwari neorder yaMwari maringe ne-our physiology kana kuti neutano hwedu. Saka kana zvatongobata Mwari zvatoo ne-spiritual element as well. Okay, so takatarisa nyaya iyoyi inonobatana zvakare nekududzirwa kwebhaibheri, the interpretation or misinterpretation of the Bible and the conclusions that can come out of that. Kuti taridudzira here nemutoo waro kana kuti tadudzirawo zvekumaraini kwedu. Muri kupaona ishoko raMwari rinofanirwa kubatwa nenzira yakanaka, nekuda kwekuti vazhinji vanenge vaine pekuzembera pekuti bhaibheri riri kutotaura panapa kuti chekudya hachisvibisi. Kazhinji vanhu ndo patinongotaura munhu otopedza. Ndakanzwa mumwe achitaura achiti akati ini chese chinobhururuka ndinodya kunze kwendege bedzi. Ndege bedzi ndo yandisati ndaona kuti ingabata sauti nepapi. Kana kuti chese chine makumbo mana kunze kwefurniture. Zvimwe zvese tafura chete enaro tafura bedzi saka zvine chekuita nezvinopinda mumuviri medu zvinotozovayo real cells and blood muri kupabata, constituting who you are, and then zoita sekuti zvinogona kudondana kana kukwikwidzana nezano raMwari, God's creation order yatinowana right from Genesis zvichizotsigirwa kunana Leviticus kunana Deuteronomy and so on. Saka tiri kuti zvakakosha kuti tiedze kunzwisisa kuti shoko raMwari rinombonyatso kuti kudii. In other words, sinyoro nemimhofu. Toda kuti tisvike pakuti tiende beyond reading and then we study the word. Yes. Because indeed
kana tikangoverenga tinosvika pakuti ndozvariri kutaura but we need to study the word of God kuti tisvike pakunzwisisa zvine udzamu zviri kurehwa neshoko raMwari. Thank you so much. Maita henyu maybe nhasi ngatitange naMark chapter 7 pavhesi ya18. Mark chapter 7 pavhesi ya18. Yes, tiri kuda kutarisa zvinhu zviviri handiti muri kuona. Kune dietary restrictions handiti muri kuona, and there is moral defilement. Zvinotaurwa zitereki mukati meshoko raMwari from the Old Testament up to the New Testament. But ngatibatei Mark chapter 7 pavhesi ya18. What does it teach on these two issues? Yes. Verengai tione tipinde pariri kana kuti ndoverenga hangu. Ndokwanisa kuverenga. Yes, verengai gono. Inoti panapa ngatangire pa17. After he had left the crowd and entered the house, his disciples asked him about this parable. Are you so dull? He asked. Don't you see that nothing that enters a person from outside can defile them? For it doesn't go into their heart, but into their stomach, and then out of the body. In saying this, Jesus declared all foods clean. Maybe tikaita madana kuenda pamberi. He went on, what comes out of a person is what defiles them. For it is from within, out of a person's heart, that evil thoughts come: sexual immorality, theft, murder, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance, and folly. All these evils come from inside and defile a person. Saka vadzidzi vaJesu anga apedza kudzidzisa ndokubva mukudzidzisa kwake ane zvaakatsanangura. Vadzidzi ndokuzoti vavega vakanyara kubvunza pavanhu kuti asafundisi tingabva tabvunzo here. Vakazoti vavega ndokubva vakuseri vakaenda kuinbox vakati muri kutiko tanyara pavanhu. Tanyara kuti tibvunze nyaya iyi. Zvinoreva kuti yanga isina kuchipa kuinzwisisa. Muri kupabata zvokuti yakatozoda kuti vatoende kuinbox kuti mamuchiti kudii. Haisi yekufumirira, in other words. Saka Jesu ndokuchitanga akati ima muna kutoibata ndokuchitanga kuidumura ndobva yatanga kutsanangurwa. So basically tichabata hedu maybe pasa madzorero vachauya pakuti chii chachambotaurika chiri kuzoda kutsanangurwa. But Jesu ari kuendera pamberi panapa achitsanangura kuti imi hamuzvinzwisisi here kuti hakuna chinhu chinobva kunze chinogona kusvibisa munhu. Munhu anotosvibiswa nezvinobva mukati, zvinoti ruchiva, zvinoti hasha, gakava. Izvi zvese zvinotangira mukati, hazvibvi kunze zvichipinda mumunhu akachena, munhu akazvichenera hake pamberi paMwari. Kouya zvauya uko zvichibva uko zvobva zvapinda maari nekuda nekudya kwaaita, obva atonzi sorry. Sorry. You know? Nekuti hazvisikuende mumwoyo zvinoenda through the alimentary canal. Digestion yoitika, mahydrochloric acids odirwa and so on. Digestion yaitika, zvinoabsorbwa zvoabsorbwa. Jesu akati pindei muanatomy and physiology ebit apa. Zvinoabsorbwa zvoabsorbwa, zvinoexpeliwa zvoexpeliwa out of the body, and that's it. Saka zvikanzi munyori ndokubva ati in saying this Jesu akabva achenura zvekudya zvose. Jesus declared all foods clean. Muri kupabata. Saka mungobva ati chiko chii chamuchada kutaura futi. Omva atoenda nehovo yake. Muoita nehovo yake kana kuti iva panenge arototsenga musoro wembeva
kuti chitaurai muri kuona kana kuti akabata chigubhu chake chemasesi handiti muri kuona all food has been declared clean. Iri bhaibheri vhesi heri. Alright. Yes. Yeah. Thank you so much. Chiko chambei chaitika naye. Chaitika chii? Ndo mubvunzo wakakosha sinyora. Takambozvitaura. Kana tichiverenga bhaibheri kune zvinhu zviga zvekududzira nazvo magwaro zvamusingafaniri kutsveta maakuti muri kudzidza. Andimanzwa Pastor Mbiriri vatsaura reading and studying. Kana takustada bhaibheri kunzvera kwete kungoverenga chete kunzvera. Pane zviga zvakakosha. Chimwe chacho ndochamatobvunza chinyi changa chaitika. Ndiyo inonzi immediate context. Kuti ndikubatsire kukosha kweimmediate context. Maybe you've come across this. I think it's just a story meant to illustrate the point. Okay. Panonzi, I hope it's a story. I hope hazvina kuitika. Anzi mwe mchinda akati aininika Bible anifunga kuti zvinotorwa nevafundisi kuti principles no. Mwe mchina anofana kungonongedzera pandofana kudini kuenda. Saka aita game yekuvhara Bible kudai. Ovhara maziso, ovhura, onongedza kudai. Obva apaona overenga ipapo. Ovhara. Saka anzi musuyu akazviita. Vavhara maziso, vavhura, vanongedza akavhara maziso. Obva aona pakanzi Judas went out and hanged himself. But okay. Vavhara uyo. Vavhura kavhara vanongedza pamwe. Vaona pakanzi whatever thou doest, do it quickly. But okay. Vavhara vavhura zve vaona pakanzi go and do likewise. Ende munhu anogona kusungira achiti bhaibheri ndatungira mirwa nemweya. Judas akaenda kana kuzvisungirira. Enda unoita saizvo. Unoita ita nekukasika. I hope haana kuita nekukasika. Saka context yakakosha, the immediate context. Takambotora the background, the historical context. Iyi immediate context yamuri kubvunza sinyoro. Chicha chaitika apa. Tinodzoka pa chapter 7 painotangira. Okay. Kubva pa verse ya 1. Then the Pharisees and some of the scribes. Verse 1. Mark chapter 7 verse 1. May one foot same story. Matthew chapter 15. Verse 1. Then the Pharisees and some of the scribes came together to him, having come from Jerusalem. Now, when they saw some of his disciples eating bread with defiled, that is, with unwashed hands, they found fault. For the Pharisees and all the Jews do not eat unless they wash their hands in a special way, holding the tradition of the elders. When they come from the marketplace, they do not eat unless they wash. And there are many other things which they have perceived and hold on to, like the washing of cups, pitchers, copper vessels, and couches. Then the Pharisees and scribes asked him, that is Christ, why do your disciples not walk according to the tradition of the elders, but eat bread with unwashed hands? Pane zvinhu zvitatu zvandinoda kundiemphasize pa background, pa immediate context. Zvinhu zvaitika. Batai kuti number 1, they were eating bread. Chingwa chaicho chakatonzi naMwari chinodyiwa. Ndochaidyiwa apa. Number 2, vaidya chingwa ichi vasina kugeza maoko. Kwete vanga vasina kugeza maoko. But vanga vasina kugeza maoko nenzira yanga yakataurwa nevakuru kuti ndo magezerwo emaoko kana maakuda kudya. Vanoongorora vanototi kugeza kwacho kwaitaurwa kutangira kuno. Kuchinyatsogezwa ruoko rwese. Okay. Sandofunga vadzidzi vangangoita zvinhu zvemazuva ese izvi. Kana vangodai vanzi hauna kugeza. Because vanonzi according to the tradition. Saka vanga vasina kugeza nekagezero ketsika dzevakuru. Then number 3, pava panzipo okay, hanzi vaisatodya, especially kana vabva kumarket. Vaisatodya vasina kugeza nenzira yevakuru kwete yaMwari ba yevakuru. Saka vakuru ava vari kutaurwa
marabbis auya during the intertestament period vachiwedzera pane zviri mubhaibheri. Ivo vaine zvimwe zvavakazowedzera mududziro dzavo nekudzidzisa kwavo. Pane zvavaizowedzera, izvozvo ndo zvainyanya kuchibatisiswa nevanhu kudarika zvakataurwa naMwari. Saka iri kunzi tsika yevakuru. Saka nyaya iripo inyaya yekuti sei vadzidzi vako vasingateedzeri tsika dzevakuru. Muri kubabata? Yes. Kwete dzamwari kana kuti shoko raMwari dzevakuru. Yes. Pastor, izvo zvakakosha gatipatsokodzerei pakakosha because hondo chaiyo yenyaya iyi iri pakuti pane vasiri kuita zvakataurwa netsika dzevakuru. Okay. Yes. Vari kudyei? Vari kudya chingwa. Havasi kutombodya zvinhu zvakanzi mubhaibheri zvisadyiwe. Aiwa, vaitodya chingwa. But pakusateedzera tsika dzakatarwa nevakuru ndo patanga hondo. Dai vadzidzi vakawanikwa vageza kubva uku, tingadai tisina chapter. Ingadai isipo. Ingadai isipo. Yes. And I think tichiwedzera ipapo patsika dzevakuru dzacho kuti vakuru ava vakanga vaine understanding or misunderstanding panyaya yekuti munhu anogona kusviba nenzira ipi. Saka pari kutaurwa zvichinzi especially kana vabva kumarket. Munhu akatenga madhumbe ake kumusika, pamusika wehuku, right, paiva nepfungwa yekuti zvinogona paine mhondi yatomboabata madhumbe iwayo iwe usati wauya. Saka mamolecules ehumhondi atonhanikira pamadhumbe. Iwe wouya maiwerowadzana wotenga madhumbe ambonzvenzverwa nemhondi wonoakwatisa kumba uko. Woda unotofanirwa kuti uchibva kumusika usati watomboita anything nemadhumbe uno nzira yekutogeza nayo yekubvisa mamolecule eupombwe nehumhondi hwemhombwe nemhondi dzabata zvinhu zvawauchada kuzodya iwewe paunga uri kana pawaenda kumusika wagumana nevanhu wane zvitema zvavo. Saka zvino pauchabata chikafu, kunyange chikafu chako changa chiri right, chakutozosvibiswa nehumhondi wanzvenzverana newe. Saka unofanira kutogeza nenzira kwete yekubvisa majems, asi uri kugeza nenzira yekubvisa munyama pachikafu chawatenga. Yes. Kana kuti iwe wacho zvaenda pauri. Saka pauchabata chikafu wakutozozvisa muchikafu ukazochidya watoingesta mamolecules eumhombwe haya watoingesta. Saka vanga vaine nzira yekugeza. Iyi handi yecovid kana kuti yekubvisa majems ekolera. Nzira yekutobvisa upombwe wabata madhumba. Yes, upombwe waenda panzimbe kana panyimo kana pauri iwewe zvakuzoenda kuchikafu chawakuda kuzodya iwewe. Saka vanga vaine pfungwa iyo yekuti unokwanisa kutosviba nechikafu chabva kumusika chambogumwa nemuroyi. Muri kupabata? Saka hazvizongokufambire mushe watomuroyi iwewe. Saka ndo nyaya yange iri mudariro, ndo nyaya yange iri behind the ceremonial hand washing practice yaiitwa in the rabbinical tradition. Ndo issue iri kudiscusswa panapa. Hapana nyaya yekunzi todya madora here kana kwete. Handiyo. Iyo yato off topic. Alright. Saka maybe tichibatanza na Paul anditi on food. Yes. Papasina here imwe issue yekuti iko zvinogona kunge zvakapirwa kuzvifananidzo zvinhu izvi. Now iwewe kuzotora chinhu chiya kana kudya nyama iya kana kutora mafurutsu aya vanhu vane zvavanopira. Handiti muri kuona iwewe pakuzoti watora chikafu ichi ukageza nemugezero wetsika dzevanhu vano usati wadya chikafu chinocheneswa nemagezero awaita.
zvinovadzidza havana kuzviita izvozvo patsika yedu. Yes. Saka sei vachidya nemaoko asina kuita Asina kugezwa. saka they were rendered unwashed. Yes. Kwete kuti they were not physically washed, but they were rendered unwashed. Why? Because hazvina kuitwa netsika Yes. inofanirwa kuchenura zvabva kumusika. Ndizvozvo, Handiti exactly. munoona? Exactly. Yes. Saka vari kuteerera tinoda kupa tofanirwa kupa nzwisisa ipapo, maybe in our African culture. And ndinofunga kuti iko zvingangofanane pakuti iko tinoombera usati wadya chikafu. Handiti in the Shona culture. In the Shona culture. Yes. Handiti tinotanga taombera tozotanga kutimba chikafu. Exactly. Handiti muri kuona. Ukasadaro handiti muri kuona urikudya sei usina kuombera. handiti muri kuona washora mubiki. Yes, handiti muri kuona. awashora. Saka pamwe dai kuri kuti iko tisu it was in our context yevashona taiti ko munhu anodya sei, munhu wepi. Handiti muri kuona anodya sei chikafu achishora vabiki. Handiti muri kuona nayo cheripo sei hana kunyaso angogura handiti uri kutongotanga kudya. But these were practices dzaitika munhu asati atanga kudya chikafu. Handiti muri kuona. Yes. achingwarira aine chinangwa chekurwira mweya wake kuti ina hangu zvekusvibiswa nevanhu vane zvitema zvavo zvazoenda patsenza dzangu dzandazvitengera marusapi ndinofanira kutoita this practice yokugeza netsika yevakuru kuti ndisasvibiswe nezvandakuda kudya. So zvakakosha kuti tinyatsokubatise kuti what was the issue under discussion. Issue yange reyekuti nhara dzinodyiwa here kana kuti kwete. Yanga isiri iyoyo. Panga pasiri kudiscusswa madietary requirements kana kuti diet inodiwa pamunhu ndeipi. That was not the issue. Because vese vanga vaitori nediet vaitoziva kuti ende hapangori kudya chingwa. Muri kupabata. Saka inge siri nyaya yekuti chingwa chinodyiwa here kana kwete. That is not the issue. But chingwa chinogona here kudyiwa munhu asina kugeza patsika yedu. Iye abva kumusika kunochitenga chinogona here kunge chine mamolecules euroyi anozoita kuti munhu ave muroyi nekuti achidya asina kuchichenura kana kuchichenesa netsika yevakuru. That was the question. That was the question. Yes. Saka sinyoro mukaona panapa. Handiti Jesu anobva azoti anditaverenga verse 1-5. Yes. Verse 6 noti he answered and said to them, akuvapindura manje vabvunza well Isaiah prophesied correctly of you hypocrites, as it is written, these people honor me with their lips, but their heart is far from me, and in vain they worship me, teaching as doctrines the commandments of men. That's a issue ya Jesu. Yeah. Makutotora tsika dzenyu imimi kuti ndo yatoo mirayiro yani. Ndo kuna issue ya Jesu Kristu. Saka ndada kujamba mamwe vhesi amozovaverenga vateereri. Ndakuenda paverse 14. And when he had called all the multitude to himself, abva akukokorodza vanhu akati hey chiuyai padhuze. He said to them, hear me everyone and understand. There is nothing that enters a man from outside which can defile him. But the things which come out of him, those are the things that defile a man. But if any man has ears to hear, let him hear. Saka Mark inobva yati vavega mutorana nagono madisciples akati titsanangurirei da kuti uverengerai language ya Matthew. Matthew 15 inoti verse 15. Then Peter answered and said to him, explain this parable to us. Munzeve dzevadzidzika Jesu aitora zvirahwe. It will be very dangerous kuti Peter chai akafamba naJesu 3.5 years kuti this is not plain language. It can't be taken plainly. It needs to be explained. Yes. Isusu toda kuitora plainly tinonyura. Saka
he said explain. Yeah. So we need to explain kuti chiri kunzi chaisvibisa. Ndofunga pasa mbiri watopinda mairi kutanga kuti kasvibisiro kaitaurwa aka ndekemhando ipi, kagezerwo kemaoko kaitaurwa kachinzi ndo kaitwa nevakuru ndekemhando ipi. Zvaizolinkana sei kunzi kana usina kugeza maoko nemhando iyoyo wasviba. Ndo zvakunotsanangurwa naJesu manje kubva pavhesi ya18 to 23 yatamboerenga iya manje, because pakuchitora kutotsanangurwa. But kuti titsimbidzire pfungwa yekuti Jesu haana kumbobvira hapasi kutaurwa nyaya yekunzi nguruve ngaidyiwe zvayo. Handi mukona haisi nyaya yediet iri kutaurwa apa, tradition iri kudhiriwa nayo. Ndosaka atopopota Jesu kuti Isaiah anga ari right. Isaiah was correct kuti vanhu ava vanonyepa vanoda kunama, but ivo vakutoticha madoctrines evanhu. Inyaya yetradition iri kudhiriwa nayo pana. Ende kuti munyatsoona kuti haisi nyaya yediet yanga ichitaurwa apa. Handi maona Peter ndiye abvunza Matthew anyatsospecify kuno kuyangoti the disciples naMark, but Matthew akapinyatsobvunza ndiPeter akanyatso kuti ichitobhuya sei kutotangisa pacho mamuchiti. Jesu obva atsanangura, Peter obva anzwa. Pamunoenda kuna Acts 10 exactly. Now handi muri kuona manje Peter aratidzwa in vision chinenge chisaga chachine mhuka dzakasiyana-siyana dzakachena nedzisina kuchena. Obva anzwa inzwi richiti rise Peter, kill and eat. Maybe tisati taenda ukoko ngatichitanga tatsokodzerazve ipapa Right. because pakazonzi iye Jesu pachezvake paakazotsanangura manje Right. kutiko aiwa musafunge kutiko nekugeza maoko handiti muri kuona kamunoita netsika dzemadzibaba handiti munenge munokonzeresa nekatsika ikako munokonzeresa kuti epo rasvibiswa nemamhepo kumusika richene. Aiwa musafunga kuti ndizvozvo, because kusviba kwemunhu kuafectika spiritually kwake hakuna chinhu chinotengwa kumusika chinosvikomusvibisa. Handiti muri kuona nekuti chine chisinganange mumwoyo chine chinanga chimududu. Handiti ndizvo here. And Jesu ndobva munyori ati by this He declared all food clean. Handiti muri kuona. Tirifuna kutanga neikoko. Zvingave here zviri kureva kuti iko panyaya dzekusvibisa vanhu kuburikidza nekutsanangura kwakaitwa naJesu in this way, chikafu chakachenurwa kuti hachisvibise munhu. Ndizvozvo, but manje pakuda definition of yechikafu yekuti chikafu chi. Alright. Because isu tinogona kuti kwedu kumaraini pane chatinototi chikafu, asi chisiri padefinition yaMwari yechinyi yechikafu. Muri kupaona munoona zvakafanana nekuti tomboti semuenzaniso mwana apfuura ari kubva kuchikoro opfuura nekumunda kuna mai achipiwa makii epadhanduru. Onzi kana unotanga wabvisa uniform wobva wadya. Onzi kune handisina kubika, you can eat anything. Okay. Anything. Mukasvika ari kudya bhari sipo mwana iyeye oti mai vati chero, mai vati chero. Chero iyi iri defined. Chero in the realm of what can be eaten for nourishment. Muri kupabata. Saka Bible kana richiti therefore Jesus declared all food clean. It is indeed all food is clean. But what is food? Is it what I decide or what he decides? Kana kuti zvadecidwa kumaraini kwedu tikati harurwa toti kwedu ifood. Muri kupabata. Saka zvakuchitsvaga kuti I think patirikuenda pamberi tichaona kuti right from the beginning God has been very particular, among other things, panyaya food, what humans can eat for nourishment. Right from creation. He didn't just leave us to figure it out on our own.
He was quite intentional kuti this you can eat or this is what you should eat. Zvakangofanana namanufacturer wemotokari. Hakuna anozoti pafuel munozongoona iri padhuze nemiko. Kana kuti yakachipa mazuva iwayo. Inotonzi i-diesel engine, i-petrol engine. Muri kupabata. Saka that's how particular God was in creating us. That's why nyaya ye-clean and unclean tinoiona right from Genesis with regards to what might or might not be consumed as food. So because narrative yakapushwa nemumwe munhu achida kuedza kumiririra Mwari panyaya iyi ndiye kutiko Jesu ari kutiko panyaya dzekusvibisa musazokonzide chikafu. Okay. Handiti muri kuona chikafu chese chiri clean panyaya iyi. Yeah. Of which from whose definition? Yes. Saka ipapo manje ndo patinenge takuti panyaya yekusvibisa munhu. Yes. Munhu asvibiswe nechikafu. Yes. Handiti muri kuona. But munhu anogona kusvibiswa nekusateerera Mwari. Exactly. Muri kupaona. Ndosaka nyaya yecontext iri very important. Exactly. Pakududzira. Saka ndo patiri kuda kuti meaning. Mashoko ane meaning ari mucontext. Good. Haangoiti meaning akangozvimirira ega. Saka in this context hapasi kudiscusswa what may or may not be eaten. Chiri kudiscusswa ndezvekuti chikafu chinogona munhu anogona kusviba here nekuda kwekuti anga asina kuteera tsika dzevakuru dzekugeza dzinobvisa mamolecule euroi aenda pamadhumbe kana pambambairo. That was the discussion. And vanhu vese vanga vari mudiscussion particularly vakabvunza mapharisees. These were Jews. Zvokuti vanga vasiri kubvunza kuti chingadyiwe chii. Vanhu vese vanga vari muconversation iyi. Vane common understanding of what food is. And apa changa chitodyiwa chingwa. Muri kupabata. Saka vane common understanding. Hapana ari kuedza kubvunza kuti todya chii. Hakuna munhu anga akabata ramba rake. No, kana mukonzi. Hapana kaine mukonzi munhava. Ari kuti ndaubata kurwizi. Ungatisvibise. Exactly. Iyo manje ndo inenge yakunzi eisegesis. Takutouya nezvimwe zvinhu. Ndisu tiri kuuya nembewa. Takuda kudzidzisa kwane apa. Why? Because kumaraini kwedu takawirirana kuti it's food. But haisipo manje pa definition iyi. Okay, all right. Eisegesis, opposite yacho exegesis. Saka tikuti meaning inofana kubva out of the text. It must come from the text. From the text. You don't meaning ibve kumaraini kwedu. Moskwesa mutext. Kwedu isusu food. Imbeva. Chero chinobata sauti. Chero chinotsengeka chichimedza. Saka pauri kuona pakanzi food, wakutoti mbewa yakwana yobva yakwana iyo eisegesis. Yes. Okay. Isu yatikuda is exegesis. Okay. Kuti kana Bible richiti food, what is it that it is defined as food? All right. Yeah. Thank you so much. I think panenge pachena anditi muri kuona. Yes. Thank you so much. I think you wanted to move now. Right. Kuna Peter. Kuenda kuna Peter. Right. Ndo pamwe panobatwa chaizvo. Anditi ndizvere. Zvichinziko no. Pakatonzi baya uita sewe. Udye. Anditi muri kuona. Yes. Ngatibate ipapo. Point yandoda panyaya ya Peter. Ndichazodzoka pane pfungwa yandadinwa na pastor Mbiri pawatara nyaya yemota nemafuel. Point yandoda pana Peter. Takambotaura pana apa pamandire kuti kana uchiverenga Bible, kana chitendero chako chisingakutenderi to use your logic. I think ndo patakaita nyaya Africa and development. All right, yes. Kuti any religion that does not allow you to use your logic and your mental faculties, that religion is destructive. Even when you are studying scripture, God wants you to engage the mind and be as logical as can be possible. Uchiisa mibvunzo, uchipindura zviri logical, but uchibatsirwa neBhayibheri kutsanangura nekupindura mibvunzo iyoyo. Peter andimono ndiye abvunza kuna Matthew nekuna Mark kuti titsanangurire muri kuti chiapo. Jesu obva atsanangura, obva atonzwisisa. To prove kuti haisi nyaya yembeva nenguruve yanga ichitaurwa apa.
panouya kuna Acts Peter panonzi simuka udye imo mine mupeva nenguru vakati aiwas handidyi handisati ndatombodya zvinhu zvakadai kuri kunzi kunonzi kudii kwakapuhwa license musi uya waabvunza allowed yakapiwa kuti chese chinobata sauti Peter tikadai tisina discourse yekumbonetsana naMwari achiti handidyi akadai yangobaya yakadii akadya but kunyatsoratidza kuti Peter akanzwisisa zvairehwa naJesu and Mwari dai vangadai vasina kutombounza jira rine izvozvo because it would have rendered that thing useless. The pretext for the vision would not have existed. Exactly. Okay, what do you mean? Zvaida kudzidziswa naMwari kuti point yaMwari kuti ibude vakatouya nenzira vachitoziva understanding ina Peter. Even after Jesu atotsanangura Peter akaita follow up akabvunza akasvikira pakuzoti azonzwisisa. Jesu atoenda kudenga many years later Peter, not many years later, sometime later, Peter akuchipiwa this vision. And Mwari vari kushandisa something that is meaningful to Peter. Pari kunzwa mhuka dzisina kuchena, dzisingatenderwi kudyiwa. Muri kupapa. Saka tikuti dai kutaura kwakaita Jesu kuya kwakabva kwapa allowed yekuti chero chinobata sauti. Kuunzwa kwevision iyi would have been useless. There is no basis for this vision. Nekuda kwokuti zvese hazvina zvazviri kutoreva and hazvitogoni kunzi mhuka dzanga dzisina idzo dzakadeclarewa clean. It would have been meaningless. Language ye-clean ne-unclean ingadei isipo kuna Acts. Handiti murikuona kuna Peter wacho iye Peter wacho mumwe chete iye handi kuna James kana kuna Peter. The same Peter akabvunza akanzi all food clean. Unoenda kuinbox. I see the logic. I see the logic. Saka that logic please ibatei kana muchiverenga nyaya iyo. Rakudzoka tichidefine food. Ndangofira kuti pastor wapataura panondinakidza. Ndinosimbonya illustrator nekujekesa nyaya iyi nenzira iyi. Mwari panosika Adam naEve. Look at what he gave them as food initially. It was fruits and all seed bearing herbs. Kuroti any plant yekuti seed yacho ndio inodyiwa. Nzungu, nyimo, nyemba, chibage, rice, what. Nema fruits. Then later on after sinning akawedzera ma dark green leaves. This shall be your food. All the green herbs were given as food. Right? Then later on after the flood Marakati, you may also now take, flesh, right? But the flesh in chapter 7, paitopinda mungarawa, yaipinda in two categories. Muka zedza pa zaipinda, zaidonzi ziri clean, zaipinda ziri 14, 7 hadzi, 7 hono. Ziri unclean, zaipinda zingori 2, 1 hadzi, 1 hono. Saka nyaya clean and unclean aizi ya Moses. Because I've heard people say, murukubatira pa zvinhu Moses. No. Muka dzakatongosikwa. Ziri clean and unclean. Zine differentiation. Pazvanzi ziri clean ndo dzavakanzi vadye pana Genesis. Right? But isai. Zvinonzi kuti ziri clean, Moses ndiye anozokudefinirai further. Kuti clean kuti chii. Zvinonzi iri clean ine hwanda rakaparadzana uye inodzeya. Dziya dzatakaita kuchikoro dzine matumbu 4 dziya obva masumu they chew the card. Dzinotanga dzaisa mudumbu rekutanga dzodzosa kudzotsenga dzodzosera futi. Dzine hwanda rakaparadzana. I want you to take note of that something. Mhuka dzese dzine hwanda rakaparadzana dzinodzeya ndo dzinonzi dziri clean. And hadzina zvimwe zvadzinodya kunze kwekurarama on plants and vegetation. Ndo zvadzinoita. And mhuka dziri in 3 categories. We've got carnivores, we've got omnivores, we've got herbivores. Omnivores kuroti dzinodya zvese flesh and vegetation. Carnivores dzinodya flesh. Then herbivores only vegetation. Pamhuka dziri clean dzinoya under herbivores. Hakuna mhuka iri clean iri kuma carnivores. Hakuna mhuka iri clean iri kuma omnivores. Pama herbivores ndo patinozowana subset yemhuka dziri clean. Kuroti mhuka dziri clean dziri kunzi mungadye dzino subsista on vegetation. Chii chandoda kutaura? Munhu akasikwa achibva kuvhu. Chikafu chakatanga kupiwa chakanzi fruits and seed bearing herbs. All are coming directly from the soil. After sinning Mwari akawedzera herb, green leaves, directly from the soil. Kana makudya flesh, chidya iflesh
iri kugadzirwa nechikafu chiri kubva directly from the soil. Mwari anobva aguma ipapo. Saka chinonzi food naMwari, it's something that is closer to where you were manufactured. Ndozana chindadenwa nepfungwa yaDr. Mbiriri yekuti hauti wapedza kutenga mota yako yakanzi diesel iwoti handidi ise mafuta nyangwe parafini ndogona kungodi futi kuisa kana cooking oil. Muridzi akagadzira ari kuti iyi injini iyi inoshanda bedzi kana yadirwa zvabva kwayakagadzirwa. Maparts eToyota anobva kuJapan. Ukaona maparts eToyota wako amanikidzira akanzi Mercedes Bavaria made in Germany. It's a matter of time. Inenge yadonha pasi mota iyo and haisimuki futi. Saka chinonzi food naMwari, it must be as close to the soil as can be possible. Whether it's flesh, whether it's not. Zvibvunze kuti how far from the soil have I gone? Muka dzakaita sema carnivores dzakasikirwa to balance the ecosystem. Kusaka dzichidya dzimwe muka. Dai kusina ona shumba nani tisina pekuisa mhembwe izvozvo kana pekugara tisina. Maherbivore maomnivores dzinodya zvese zese. Basa radzo zhinji is to cleanse the earth of dirt. Scavenger. Ndo panopinda vana nguruve vana kasongo vanopinda ipapo, mavhaucha anopinda ipapo. Then dzinodzeya ndo pamuchona vana mbudzi, mombe, hwai ndo mungadya because food yadzo iri kubva kwawakabva iwewe. Ende ndokungadai wadya muriwo uyu wadyiwa nehwai. But at least okay fine, at least chidya nyama yehwai. Chisiyana neyeshumba. Because iri kure nekwawakagadzirwa. Saka chinonzi food naJesu chine chekuita neutano hwedu isusu in this life. Saka Jesu paari kuti he declared all food clean. Ari kuti zvandakati zvidyiwe hazvigoni kusvibisa munhu kunyangwe asina kugeza maoko ake nenzira yakataurwa nevakuru. Ndo pari kuuya Jesu Kristu. Kana ndakati maorange anodyiwa, hamugoni mimi kuti ndangotanga nekumenya, saka I am now spiritually unclean nekuti orange iri pada kumusika rambobatwa nemhombwe. Saka upombwe hweya hwatapukira paorange. Ini ndichibva ndaritora ndisina kunyatsogezawo maoko, saka ndatowo mhombwe. Saka Jesu no. Orange harisi kunopinda mumwoyo. Because upombwe hausi mudumbu. Upombwe huri mumwoyo. Saka nyaya yekuti munhu haana kugeza maoko asati adya chandakati chidyiwe, naizvozvo asviba pamweya handizvo. Ndo zvairambwa naJesu Kristu panapa. Kana kuti iko Jesu ari kuti iko musafunge kuti tsika yenyu imimi inogona yekugeza maoko netsika yevakuru inogona kusvikoita kuti epo rive nani. Handiti riite kakuchenurwa, ridzingwe munyama. Handiti muri kuona? Aiwa, hazvigoneki. Handiti muri kuona? Yes. Panobuda futi imwe pfungwa yakatonaka ipapo. Thank you Pastor Madzorera. Yekuti ipo panyaya yevakuru, inyaya yeculture, inyaya yetradition. Tradition ndo iri kuti inokwanisa kuti ine pfungwa iri kuti madhumbe anokwanisa kuwana uroi nekuda kwokuti pane sketi yemuroi yaguma murikupaona. Vakuru obva kuti tine solution, mukageza makadai aiwa anenge araiti. Now nyaya yevakuru iyoyi yetradition ndo zvakare inogona kuita kuti tisusu kwedu kumaraini, kwedu kwatinobva, mbeva ifood. All right. Saka tonguti hatakangokurawo zvakadaro. Vakuru vedu vakati zvinodyiwa. Muri kupaona? In other words, tadzipinda futi musemuforo ine vaFarisi yekuti vari kuti isusu tinotoita tichiteera vakuru. Saka tinogona kutoti isusu totowirirana tichiteera vakuru futi vekwedu kwatinobva. Pane mufana akaisondiudza kuti ndocho achiri chikafu chasekuru wangu achidya kamba. Saka ndimuri kuona vakuru. Saka apa nyaya yakanetsa ndeye vakuru. Nanhasi nyaya dzevakuru idzi dzichiri kunetsa. Yes. Asi Pastor Madzorera ari kuedza kuti vatidzorere pane ndipasa Madzorera vanodzorera vada kutidzorera pane shoko raMwari. Zvevakuru tazvisiya ko iye Mwari vakati kudii. Saka vanga vachireferenza kuna Genesis chapter 1
pavhesi ya29 then God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it, they will be yours for food, and so on. So basically, diet yakapuwa kumunhu originally is plant-based diet. Whole foods plant-based diet. Izvi zvedu zvekuti tinenge tichisvuura titoona ngati taita chirungu ndo chazoya nechirungurira muri kupaona because waakuchinja glycemic index yechikafu ndo munobva hasha dzana shuga iyaya inonzi tanetswa neshuga haibve mushuga yemu2 kg sucrose iglucose saka iwe kana uri kunosvuura chibagi okay wochidya chakachena kuti mburetete chakachena wonzwa kunge wamuchirungu chakanyanya uri kuita kuti pachinonogayiwa kuririswa kunoita glucose yacho ichipinda mublood stream hakuna mabreki ndo inonzi high glycemic index nekuti wabvisa zvinoregulata inonzi fiber ndo yaraswa yese saka chabviswa imotikari isina mabreki pamawere kuenda kungoti ibvai munzira wedza mapurisa kana ndiani ibvai munzira haina mabreki ndozvaunenge waita okay. muri kupabata and saka tiri kuchema zvatekeshera nekuti tiri kubva paplani iyi we can never improve on God's plan. Never. No one will ever improve. Kana iwe ukatotora zvaitwa naMwari uchida kuimprova unoshaisha unoshaisha zviro muri kupabata ndo pari kunzi let's stick as close as possible as much as possible. Muchaona kuti dzimwe nguva chikafu chedu chinenge chiri kuti sadza racho rakati mpuretete kuchena muri kupaona chikafu chacho uku chinenge chakati dzu inyama kai ya kagreen kanenge kari kekusikiza kedecoration kari kedeko kekungoti iwe ndapotsa ndaisa green ndapotsa ndaisa vegetable munhu anenge achiti aiwa sa uku manje uri kuwana animal fat inovhara macells mareceptor sites emacells panopinda napo glucose uku uri kudya chakati mpuretete chekuti glucose yacho iri kunoririswa isina mabreki but kwainofanira kunopinda kumacells wabva wavhara nemafuta animals fat saka yochiendepi glucose iya yakuchitenderera muropa manje ndo panonzi akabatwa shuga muri kupabata kana tikutaura type 2 tikutaura type 2 diabetes saka tiri kungoti nyaya dzechikafu idzika idzi rufu rwuri mahari nyaya iyi vazhinji we dig our own graves using forks and knives saka tiri kuti isusu hongu pana Mark chapter 7 nyaya yange isiri yediet yekunzi what should we eat or should we not eat nyaya yanga iri pakuti mbambaira inogona here kuita kuti munhu atapukirirwe neuroyi nekuda kwokuti yambobatwa nemuroyi kumusika wevarimi muri kupabata saka ndo nyaya yanga iripo but at the same time tinobva tawana zvakare chenjedzo panyaya yezvekudya even mwari pakazotendera kuti mhuka dzidyiwe tava kuna Genesis chapter 9 kuna chapter 6 Noah achiisa mhuka muareka anga atonzi dzakachena unoisa 7 idzi dzisina kuchena unongoisa 2 chete nekuti dzakachena idzi dzimwe dzichazoshandiswa kudyiwa dzimwe dzichazoshandiswa pazvipiriso zvekunamata saka dzinofanira kunge dzakawanda nekuti usage yadzo yakawandawo and so on so kuti dzachena nei handi kuti vamwe vanobva bati nguruve dzakapindwa nemadhimoni arigioni dzakapinda munyika dzikafa dzese saka sei muchiri kuita problem whether demon or what and hazvitombona basa kuzvitsvaga kuti kweidzi dzakanzi musadya idzi dzakamboitirwe kunzi musadya ndezvemusiki iye ndiye anoziva
isu togona kuti hapana chakaipa based on my ignorance or my misunderstanding but maybe rimwe zuva zvinogona kuzooneka kuti saka pane pfungwa dzedu pane padzinoperera saka Mwari ngatingovapa mukana wekuva Mwari torega kuti vakwikwidzane nevakuru kuti but kwedu hazvitomboranga na problem ndo nyaya yavakuru iyai yakauya nevafarisi vachiti aiwa imi hamusi kuita zvevakuru muri kupabata saka Thank you so much. I think the other issue yatingapedzise nayo inowanzobatwa nevanhu ibaya udye. Maybe tikaverenga paissue yebaya udye, then we conclude it like that. And zvere Dr. Watson. Is that Acts 10? Acts chapter ni yambobatwa na Pastor Madzorera. Yes. 10 and 11. Maybe Pastor Madzorera. Let's follow it up. Okay. Then because pane vamwe vanotosvikokuudza kuti aiwa dambudziko rako hausi kuziva kuti iko pakanzi mubhaibheri baya udye. Chapter 10 verse 13 yamabasa evapostori. Yes, let's just go over that, then we conclude with a prayer. Okay. Sataerenga verse 13 ukatakira mashure macho pari kupotorwa nyaya kunzi Peter anga ane nzara zvisingaiti because anga atsanya anga ane nzara saka Mwari ada kusvikira Peter muchimiro chaari nguva ichocho kuti listen yada kudeliver idi kuti kuzvimeke sense. Saka nekuda kwenzara chinotanga kunzwa kuna Peter pa-object lesson yaMwari inyaya yechikafu. So verse 13, and a voice came to him and said, rise Peter, kill and eat. But chaari kunzwa chacho verse 12 mune all kinds of four-footed animals, clean and unclean. But Peter said, not so, Lord, for I have never eaten anything common or unclean. And a voice spoke to him again the second time, what God has cleansed you must not call common. This was done 3 times. Now Bible haripi information is nabas. Look at John chapter 21 last verse note zvakawanda zvakaitwa naJesu zvisina kuzonyorwa. Dai zvainyorwa zvese kwaisawanikwa bhuku rinokwana. Saka kuona Mwari zvakatoselect izvinyora zvakakosha. So verse 16 kuti this was done 3 times. It's not important to tell us kuti it was done 3 times. Why is God telling us this? And the object was taken up into heaven again. Now chinzwa kuti why this was done 3 times and why 3 unclean why an object of unclean animals. Verse 17. Now while Peter wondered within himself what this vision which he had seen meant. Right? Peter knew that this behold, the men who had been sent from Cornelius had made inquiry for Simon's house and stood before the gate, and they called and asked whether Simon, whose surname was Peter, was lodging there. While Peter thought about the vision, the Spirit said to him, behold, 3 men are seeking you. Yes. Verse 16, this was done 3 times. And now 3 men coming from Cornelius. Who was Cornelius? Cornelius was a Gentile. Nguva iyi maJews vana Peter ivava vaiti atibatani atidyi pamwe chete atipindi mumba yemugentile because vakasviba. Ngeri issue chaiche. But kune mugentile ataridza kutya Mwari uko anonzi Cornelius. Ari kunamata achitsanya bvanzi no tumira vanhu. Vanzi ma-God fear. Tumira vanhu vaende kuJopa. Kune murume anonzi Peter ikoko. Akauya kuno achakutsanangurira zvinhu izvi mobhabhatidzwa. Cornelius mugentile ari kutumira vanhu kumujudha. Judha anoti mugentile akasviba. Saka Mwari ateka advantage yenzara yaPeter bvaunza mhuka dzakasviba. Simuka udye Peter, anzi handidyi zvakasviba. Peter idya handidyi zvakasviba. Peter idya handidyi zvakasviba. Vapaita varume 3 vakasviba. According to Peter's understanding. And that Cornelius blah blah blah. Obva aenda. Now pamunoenda pachapter 11. Peter anozotsanangura manje. Ndira kutanga paverse ya 7 chapter 11. And I heard a voice saying to me, rise Peter, kill and eat. Akutsanangurira vanhu manje vekumba kwa Cornelius. Ndakaona in vision this thing. Ndikanzwa inzwi richiti simuka bayaudi udye. But I said, not so, Lord, for nothing common or unclean has at any time entered my mouth. But the voice answered me again from heaven, what God has cleansed you must not call common. Now this was done 3 times and all were drawn up again to heaven. At that very moment 3 men stood before the house where I was, having been sent to me from Caesarea. Then the Spirit told me to go with them, doubting nothing. Right? Moreover, these 6 brethren accompanied me and we entered the man's house. And it kujama pano zotaura akududzira kuti Mwari akandiratidza kuti I must not call any man unclean. Ivesani ndio yandiri kuda iyoyo. Ndisarambe nichiverenga zvakawanda.
Okay, verse 32. Send to Joppa for Simon, who is called Peter. He is a guest in the home of Simon the tanner, who lives by the sea. So I sent for you immediately, and it was good for you to come. Now we are all here in the presence of God to listen to everything that the Lord has commanded you to tell us. 34. Yes, 34. So then Peter began. I now realize how true it is that God does not show favoritism, but accepts every nation, the one who fears him and does what is right. You know the message God sent to the people of Israel announcing the good news, and he's talking about Jesus Christ and so on. So arikutanga panapa kududzira. So Peter arikuti I've come to an understanding yekuti Mwari avasi mutsauri wevanhu. Asi kuti vanogamuchira munhu chero upi neupi zvake werudzi rwupi kana achinge atya Mwari. So ndozvaakanzwisisa pavision yaakapiwa iyayi. Yanga isinei chekuita nediet. Kuti ko Peter angarara nenzara kana. Yes. Achinzwa nzara. Yes. But Mwari pane chinhu chaida kumudzidzisa. Yes. Haana kumupa zipureti rechikafu. No. Dai zvine chekuita nechikafu. Yes. Akamupa 3 men. Right. Yes. Vakati tiri kubva kuno kunirya. Exactly. Exactly. Saka this has nothing to do. This had nothing to do with what can be eaten or what cannot be eaten. No, it is not about food. It is not about food. Yes, exactly. Yes. But imetsi yawekwa naticha paboard vachipa uri muenzaniso. Okay. Wezvavarida kuti pabatwe concept. Okay. Muri kupabata. Saka ndo nyaya iri kuitika panapa haisiri nyaya yechikafu. Inyaya yekuti muJudha anogona here kuwadzana ne-non-Jew. Like Cornelius, who was a Roman and yet a God-fearer. Aida Mwari, aitya Mwari, murume ainamata iyeye. Asi angasi problem 1. Diki angasiri muJudha. Ndo pakaita Mwari wakati aiwa kapita. Ungatadzisi kufamba kwevhangeri nekuda kwechinhu. Saka ndokubva vagadzirisa pfungwa dzaPeter vachishandisa muenzaniso wezvinhu zvakajairika kupfungwa dzake. Chezvinhu zvakasviba nezvisina kusviba. Achibva hanzi zvidye. Yes. Chakasviba kudaro. Yes. But it has nothing to do with the food. Exactly. Saka kana Shona ichiti kumunhu kana wadya imbwa chibva wadya iri hono haisi nyaya yediet yekutoona iwo akutodzingirira bhoki panzara kuti sekuru wati kana wadya imbwa hauna kubata zvataura. This has nothing to do with the food. Exactly. Muri kupabata. Saka ndo zvakafanana nezviri kuitika. Okay. Yes. Toda kutenda chose. Saka pana anozobata muenzaniso kudarika zvanga zvichida kudzidziswa nemuenzaniso. Hanzi muchikoro vamwe vari mazuva atabva kuhondo pane vamwe vakazoenda kuchikoro vati kurei vachiita night school yavo. Vari kuitiswa maths. Muri kupaona kuti dzinyatsokubata zviri abstract ako vamwe vacho zvainetsa zvikanzi aiwa tomboti handiti imunoyeka munotamba mese tomboti iwewe une zvingoto zvako 3. Muri kupaona une zvingoto zvako. Uyu obva akuti paunosumuka iwe uchimboenda kuchimbuzi uyu obva atora 2 ozviwandisa. Ticha wakazoda kusara wopedza kutsanangura munhu atopasi zoda kundijairira arida kundijairira achibeka atorireko unotora zvingoto wakambozviita futi. Wabatirira pamuenzaniso. Wabata muenzaniso kudarika zvanga zvoda kudzidziswa. Ndosaka panozobva pfungwa yekuti vanhu vanoti uyu akanzi baya udye. Wabata muenzaniso kudarika principle yezvanga zvoda kudzidziswa. Zvakabatwa naPeter. Asi zvazokunzvenga iwewe manje. Peter ari kuti ndakazonzwisisa kuti iko chirahwe ichi hapana munhu kubva pashiti riya rakadzika riya rainzi baya udye. Peter zvaakanzwisisa handi kunaka kwenguru. No. Handiti muri kuona. Enda anaombobvira aidya. Handiti muri kuona. Peter zvaakanzwisisa ndezvekuti hapana munhu
kunyange asiri mujudha Yes. watofanirwa kuti iko ari unclean. Yes. Even verse yacho ndazoiona. Yes. Chapter 10 verse 28. Then he said to them, Yes. you know how unlawful it is for a Jewish man to keep company with or go to one of another nation. Yes. But God has shown me that I should not call any man common or unclean. Yes. That's Peter explaining the thing. Yeah. Therefore came I unto you without Objection. again saying, as soon as I was sent for, I ask therefore, for what intent ye have sent me for. Yeah, exactly. Ndakanga Saka ndisina kubuka. Peter anyatsa kunzwisisa. Anyatsokunzwisisa. Ende ndiye Peter abvunza kuna Jesu Jesu. Tsanangura ichi. kuti tsanangura inyaya, because akatoenda for a remedial class one on one naJesu kuti pepe mamuri kuti kudii muri kupabata. Saka ndiye same Peter ye, which means kana takuzopinza nhara nemadora apa izvi zvekumaraini kwani kwedu kwete kuti mushoko raMwari. Hazvisi mushoko. Yes, ndo patati paya zvakakosha kupatsanura reading and studying. If you read aidi ubaya udye unobva watoita bvunza wabaya kuti haina hatitombo changoti forokotyo ndinozobvunza ndatobaya. Muri kubaona. So zvakakosha. Thank you so much. Maita henyu vateereri nevatarisi. Ndofunga nyaya iyi yajeka. Hatingodyi chese. Chese nekuda kwekuti iko nhaurwa iyi iri very deep panyaya yezvatinoisa mukati memiviri yedu. Kubvira muna Genesis chaiko Mwari asika munhu akataura kuti zvinopinda mukati memunhu uyu zvinoshanda chaizvo ndizvakati. Zvichibva zvadururwa zvese Leviticus ndokuzobatawo akupatsanura kuti pamhuka kana maakudya idyai dzakadai. Yeah, Leviticus 11. Leviticus chapter 11 and Deuteronomy 14. Yes. God was concerned kuti todyei. Ngatiregerei kungoti iko chero chichibata sauti handizvo pamberi paMwari. Bhaibheri hatidzidzise izvozvo. Saka kana munhu achida hake kuzodya hovo nemahukurutombo, pane inonzi hukurutombo rinenge big lizard, handiti ndizvo here. Saka vanotoiti ihuku yemumatombo. Handiti muri kuona kunatswa kwazvinoita vanhu vachidya chero zvavadya. Saka zvakakosha izvozvo kuti iko tizive kuti iko paBhaibheri hatiuye takabata madora edu tosvika atsveta muvhesi. Aiwa, hazvina kunaka izvozvo. Tine takudzvinyirira shoko raMwari. Mwari ngatibatsire. Teta kubata chibharo shoko raMwari. Kungouya nehovo yako osvika kuti right uiti dzii ipapo. Aiwa, Bhaibheri haridaroba. Tinofanirwa kudzidza kuti Bhaibheri riri kuti kudii, iro rotitaurira, kwete kuuya nezvedu toisa mukati meBhaibheri. Mwari ngatibatsire atiitire zvakanaka. Ngatinamatirwe naPastor Madzorera. Ngatinamatei. Baba vari kudenga kumusoro, tinokutendai nekuti makati paBhaibheri shoko renyu kuti rititungamire nekuti jekesera zvinhu zvinoita kuti ukama hwedu nemihusimbe zvigotisvitsa zvakare pakuponeseka. Tanga tichidza nyaya yakakosha mukati mezuva ranhasi. Tazamawo kutsanangura sepamakati pakugona sevanhu, asi tinoziva kuti hatisviki pachiyero chamweya mutsvene. Chiita kuti mweya mutsvene achigare mukati mehana dzoumwe neumwe anzwa nyaya iyi, arambe achiendera mberi nekutsimbidzira zvokwadi yenyu nekujekesa zvinogona kunge zvisina kunyatsogonekwa nevanhu. Muzita raJesu Kristu tinzi namuponesi tonamata. Amen. Nyenyedzi yapiwa vafambi vese kutungamira zvampupurizvo zvisingazodzimi kujeka kwangu kunotipenyera. Ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo. Ndipe mazviyo Jesu ataura
masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe bhaibheri ndinofamba naro rinditseure nezvakaipa mwenje weruponeso munedima kundipangidza nzira kudenga ndipe bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe bhaibheri mwenje weupenyu usingagumi newakanaka rindiratidze rujeko rwajesu rindionese mbiri kudenga ndipe bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo tine ukama tine kufara kutsamira mumaoko ake chikomborero runyararo kutsamira mumaoko ake kutsamira mumaoko ake ajesu nzira kutsamira mumaoko ake nzira yapenya zuva nezuva kutsamira mumaoko ake kutsamira mumaoko ake ajesu nzira kutsamira